Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu mainge muri mugore ra2018 apo pandakaenda kumusha because ndainge ndiine maproblems andainge ndichisangana nawo mumarriage mangu. Chekutanga ndechekuti ini nemurume wangu tainge tatova nemakore since tainge takasanganawo muno munyika yavatorwa. Ndainge ndagara ndiine mwana wangu naiyewo ainge aine wake. Zvino mukuzonetsana aiwanzokuburitsa mashoko ekuti ko ungagondirespekta seiko nekuti inini handina kukwanisa kukupa mwana in time, so unotondiona sekunge ndiri chinhu chisitomborina kana basa, in which that was not the truth. Kumuda ndaimuda, asi paingoitikawo zvaingoitika pakati pangu naye zvaikonzeresa kuti tingogara tichingonetsana nekungotukana chete. So mukomana ashe pandakaenda kumusha ndichizonotaura naamai vangu ndopavakabva vazoti uya pano uone vhidhiyo iyi, ende ndo makore awo pakatanga kungonyuka machanel akasiyana-siyana panapa paYouTube evanhu vanoita zvekudzidzisawo zvechivanhu. Saka ndakatovhunduka nemashiripiti ose awo andaiona achiitika pamavhidhiyo acho, zveshuwa nyoka dzichibatwa, vanhu vachibetserwa, uye zvekare vanhu vachitopupura kuti sekuru nhengi vanobatsira. Ndakabva ndachizoti kuna amai, saka imimi mafungei kunai mama nezvose zvandiri kukuudzai pamusoro pemarriage yangu? Vakabva vati vhidhiyo iri ndakatoritumidzirwawo noumwe uyo akati anogara achiitevererawo channel yacho iyoyo. Ndakabva ndachizoti ndichangotorawo mafoni numbers ndigotaura navo. So ndakatora mafoni numbers ndokubva ndataura navo sekuru vaya avo vainge vachigara zvavo muHarare. Ndakabva ndachizoenda kumba kwavo makore acho iwawo. Pandakasvikako kumba kwacho kwainge kusitomborina kana vanhu sezvandava kuona vanhu vachiwanda pamavhidhios ekumba kwavo. Ndasvika kuya zvechokwadi ndakabatsirwa, asi mukuzonobatsirwa umo mukoma ndakaona kuti vainge vava kunyanyisa kunditarisa zvokutondichiva. This was after vati ndigeze, ende vakanditi ndinongonogeza ndakamonerera Zambia chete ndichiita zvokungozvidira nemvura. Zvino ndichibuda mubhafi ndopandakaona vakanditarisa. Later on vakazotanga kutaura neni, takataura tikawirirana kuzonosvika tichizorara tose. But I think kuti ndakatobatwa chibharo spiritually. Ndakavarota vachiuya kwandiri vachizorara neni. This was before vasati vatombondiudza kuti vanondida. Ndikatovarota, vakauya kwandiri vachirakidza kuti vainge vaine hasha, vakabva varara neni zvechisimba, ende zvechokwadi kunyange zuva ravakatanga kurara neni mukomana achi takatoita sekunge vanhu vava kutotangidza kutopfimbana nekutonetsana, vachitoita zvainge zviine hasha mukati. Ndichiti komadii mangoita at least zvine peace? Vakati kwete, ndo zvandinofanira kutoti ndinge ndichiita kana kari kekutanga kurara nemudzimai. So vakarara neni mukoma. Handina kutozivawo kutoti mushure mekunge varara neni vainge vatondikanganisa. Ndakabatira pamuviri ndikadzoka kunoku kuSouth Africa ndisina chandainge ndichimboziva. Ndichinorara nemurume zvechokwadi. Ndikabva ndaona kuti ndainge ndabatira pamuviri, but ndainge ndisingatozivi kutoti yainge itori nhumbu yandainge ndakapiwa nen'anga. Nekufamba kwenguva ndakazvara mwana wangu mukoma. Then one day ndakavarota vachiuya kwandiri, vainge vakabata tsvimbo, vakabva vati tsvimbo yangu iyi pandinofa uyu mwana sezvo ari mwana wemusango ndiye wandikuda kubatisa tsvimbo, nekuti mudzimai wangu neumwe wacho vane barika. Vakabva vati vainge vachinetsana, saka hanzi kuchazoita kakurwidzana pakuzoti ndiani achazosara achienderera mberi nemabasa acho iwawo avanoita ekun'anga. Ndakangoti zvimwe kuda dzainge dzingoriwo hope. Ndakavarota zvekare vachiti ndoda kuita zvinoita kuti iwewe unge uchizoya kunoku nemwana wangu. Mwana uyu akarwara mukoma. Ndaitorota vamwe sekuru so vachiti uya nemuzukuru wangu, ndini ndega ndinokwanisa
kuroyonora muzukuru wangu nekuti ndakamuroya kuti ange achirwara, iwewe unge uchizouya nemuzukuru wangu ndikwanise kumuona. Ndakadzokera kumba ndikabva ndachizotaura nevazukuru vavo sekuru ava ndikati ndainge ndichida kuuyawo kumatare kuti ndinge ndichibetserwa because mwana wangu ainge achirwara zvakaipisisa. Ndakabva ndachizoenda zvekare kumba kwavo, asi tainge tichitozivana zvedu ndokubva tachizotanga kutaura. Vakandibetsera, havana zvakawanda zvavakaita, vakangosvipira mate mumaoko avo ndokubva vatanga kukwiza pamhanza nepanhova pemwana. Mwana ndokubva atotanga kutoita right. Apa ainge ava mwana wekuti ainge asisina kana simba mukurwara kwake. Mushure mekunge mwana aita right, ndopandakazodzoka kunoko, ndopandakabva ndafind out kuti mwana uyu ainge asiri wemurume wangu but mwana weng'anga iyoyo yandakarara nayo. Zvino handiziviwo kuti ndikaitawo sei nhai mhuri yeZimbabwe. Ndoramba here ndakangochengetedza secret iyi kana kuti ndinofanira kuti ndinge ndichienda kwavari ndovamanikidza kuti tinge tichitoresa mwana uyu birth certificate, because pari zvino hake ari kushandisa birth certificate randakamutorekesa kuburikidza nemurume wangu, but ndinogara ndichingomurota mundara uyo akamboti iye ndiye akaroya mwana wangu nekuti ainge achida kuti ange achiuya. So handichazivi kuti ndoita sei. Ndiri kumurota zvekare achiti ko wakazviitirei kutoresa muzukuru wangu birth certificate uri wega. Saka ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Kana mukandibetsera ndingafara chaizvo, uye zvekare ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe, vanhu vane masecret kunze uko. Regedzei tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndine confession yangu iyo yandinayo. Confession yangu yakamira sekudai so. Ndakadyiswa ropa remunhu neshamwari yangu achiti kana kuri kunzi ndikadya ropa remunhu ndiko kuti business rangu ringe richikwanisa kusimukira. Iniwo ndakatanga ndichiita zvekurukawo vanhu mutauni, but mumastreets imomo tichingogara tichingomhanyiswa necity council. Shamwari yangu akati abva zvake kuSouth Africa ndokubva atotanga kuitawo izvozvo. Kunyange paainge ari kuSouth Africa ainge aine saluni yake. Pasina kana nguva ndakatonzwa ava kutoti ainge atobata macustomers ekune dzimwe nzvimbo dzakasiyana siyana kuno kunogara vanhu vane mari. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakandishamisa. Ndikabva ndati ko iwe wakazvifambisa sei? Akabva ati ndichazokuudza pari zvino munhu akandibatsira hamo muno munyika. Kana akazodzoka kuno kuAfrica ndichazokuudza kuti ndakazvifambisa sei. Akaita mari akabva atondiudza kutoti ainge atotenga motikari, pasina kana nguva ainge atotenga stand kwava kutotanga kutovaka. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakatishamisa tose, because paakabva kuSouth Africa zvinhu zvainge zvakatomuomerawo. So ndakaramba ndichingomunetsa until one day azoti alright ndichakuudza, but akati kwandiri iwewe kuti ndige ndichienda newe kune munhu wacho iye akandibatsira, zvinoda kuti iwewe nditange ndanzwa kuti unozvikwanisa here. Ndikati zvose ndinozvikwanisa. So nerimwe zuva akazoti kwandiri wava nemazuva mangani kubva pawakarara nemunhurume? Ndikamuudza kutoti ndainge ndava nemazuva maviri. Akati no, anofanira kuti ange achiita 7 days. Ndakadzokera kumba ndikagara nemurume ndichiramba kurara naye kuzonosvika dzava 7 days, ndopandakazodzokera kumba kwake. Pandakadzokera kumba kwake ndopaakazoti uya kuno, tikaenda kubedroom kwake. Akabva achizoenda kukitchen ndokubva adzoka akabata kalunch box akabva ati anga achidziisa ropa. Saka ndaifanira kuti ndige ndichidya ropa racho iroro. Ndakaridya mukoma ropa mushure mekunge andiudza kuti rainge riri ropa remunhu. Zvino akazoti ndaifanira kuti ndige ndichizomirira mwedzi inokwana iyo kuita muviri. Kusvika pari nhasi ndichiri ndakangomirira apa. Zvose zvimwe zvaakandivimbisa hazvisati zvabudirira. So handichaziviwo kuti zvose izvi zvandakaita zvine pundutso here, kana kuti maybe nditori nekakushandisiwa
kandakaitwa nebest friend yangu, iye zvake zvinhu zviri kuita kumufambira, but inini mukomana kunyange hangu ndakazombozama-zamawo laki, but still hapana kana chiri kumbobuda. Apa ndinokugara ndichingorota vanhu vakafa chete, nguva dzose ndinenge ndichingorota vanhu vakafa. Ndakatombozama kuda kuendawo kuchechi, but ndakati ndiri munzira ndichiendako kuchechi kuya ndakatosangana nevamwe goko vangu vakasoshaika ndichitori mwana mudiki. Vakabva vanditi, kwauri kuda kuenda ikoko hameno zvako uchanofumurwa, ende mushure mekunge wafumurwa namufundisi vacho ivavo havana simba rekuti vange vachizokubatsira, zvinhu zvako zvichatowedzera kutooma, dzokera kumba muzukuru. Ndokubva ndazodzokera hangu kumba. Kusvika pari zvino kana chinonzi chechi handichatombodi kana kuchinzwa pamberi pangu. When you post my story ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzei tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudaiso. Hanzi makadizve nyomukoma, ndinokomberawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndakauyawo kuno kumhiri kwamakungwa mushure mekunge ndambogara hangu kunyika yevatorwa inova iri South Africa. Ndauya kuno, this was after ndabva mukunetsana nemudzimai wangu. Pandakauya kuno ndakabva ndazotanga kuwiriranawo neumwe mukadzi uyo ainge agara ari kuno kumhiri kwemakungwa, akati iye aikwanisa kuzondibetsera kuti ndinge ndichizoitawo mapepa emuno munyika mandiri kugara. Saka iye manje ndakagara ndatoona kutoti ainge ari muno ainge achifarira zvinhu izvi zvine chekuita nezvechivanhu mukati. Saka akazodzokera kuZimbabwe. Paakadzokera kuZimbabwe mukoma achiti ainge achida kunoitirwa bira, iniwo kusazoziva kwangu kuti ainge aenda kune imwe n'anga yekuMalawi. N'anga iyi yakazomupa mishonga yakashata. Panguva yacho iyoyo ndainge ndava kutospenda most of the times ndichigara naye. Saka iye akazondirasirira zvinhu izvi, kutaura kudai ari kuramba. Apa mwana wangu mukoma akabva mukufa. This was last year pakashaika mwana wangu, ende mwana wangu paakafa amai vangu vakatondiudza kuti ndini ndakazvidyira mwana wangu. Vanoti vatori nehope dzavakarota. This was after vati mwana uyu uri kufanira kuti unge uchidzoka kunoko, because pane zviri kuitika pamwana zvandisiri kunzwisisa. Asi iniwo nekuda kwekuti ndainge ndisina mari handina kukwanisa kuzodzokera kuZimbabwe. Ipapo pandainge ndava kugara naye mukadzi uyu, paakaenda kuZimbabwe akadzoka aine mishonga yakasiyana-siyana. Saka ane chimwe chaakazondipa chainge chiine mamvere. Akabva ati ainge akaudzwa nen'anga yacho iyoyo kuti chaisafanira kuti chinge chichizobatwa nemunhukadzi apo paanenge achipira. Aiwanzo kuti kana zuva rarereka paya obva atanga kupira tiri mudining. Saka ndini ndaiwanzo kubata chinhu chacho ichocho, ndotonzwa chava kutotanga kutofema. Saka panguva yacho zvaitondinakidza kutoti I am now experiencing things of the spiritual world. Zvinhu zvangu zvakabva zvamboti womei, ndokubva tachizorambana, because iyewo pachezvake aivawo munhu wekuti aitongorakidza kuti anofarira mari ende anoda mari. Paakangoona kuti ndainge ndava kusashanda, ndava kusaenda kubasa, ndokubva atongotanga kungonetsana neni, ava kusarara pamba. Ndikabva ndangoita hangu move out ndisingadi kunetsana naye. Saka chipuka chechiya ndakabva ndachizotanga kuchirota, chakaita kunge pangolini. So nerimwe zuva ndakati ndabva kubasa ndokubva ndaona kuti mumba mainge muine pangolini yainge irimo. So since ndainge ndabva kubasa somewhere kuma past 2 am, ndakati zvimwe kuda yainge iri fatigue nekutoneta chaiko, asi chandainge ndaona chainge chitori chipuka chechokwadi. Zvakaitika zvinhu izvi kwemazuva akati wandei. Ndaiti kana ndakarara zviya ndainzwa munhukadzi aipinda mumachira obva atanga kurara neni. Makuseni ndaimuka ndakaneta, musana wangu uyu uchirwadza zvekuti sikarudzi yangu yakazosvika pakuramba kushanda. Kusvika pari zvino sikarudzi yangu iri kungoita ichingodzokera mukati
pose mukadzi uyu paanouya achizorara neni, sikarudzi yangu naiyo inenge ichidzokera mukati kuita diki. So ndikudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Ndakamboedzawo kufamba ndikaudzwa kuti uyu mukadzi uyu paakaenda kuZimbabwe ainge aine nhaurwa dzake dzaainge achida kugadzirisa, in which mumhuri mavo munonzi mune mweya wengozi. Saka iye akabva aona kuti the best solution ndeyekuti ange achirasirira mweya wacho iwoyo pandiri, but haana kuudzwawo kuti kurasirira mweya wengozi zvinotoda kutoti unge uchitoita chikwambo. Saka paakazofind out kuti atova munhu atova nechikwambo, ndo paakazosarudza kuti chikwambo ichocho ange achizochirasirira kwandiri. Iniwo nekusaziva uye zvekare nekumunyengerera, ndo pandakabva ndachizongotanga kumubatsira pamhiko dzake dzose idzo dzaainge achiita. Ndinodawo kuti munge muchindibatsira. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Ndiri kushayawo kuziva kuti chinhu ichi ndochirasirirawo kupi. Avo vakambondibatsira zvechokwadi vakachibata chinhu ichi ndokubva vapisa pangolini iyoyo, but nanhasi uno ndinongogara ndichiiona, nawo yava kutonditeverera nekubasa. Please help me mukoma. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. But kana tichipa maconfessions dzimwe nguva zvinenge zvichidawo kuti tinge tichizama kutaura chokwadi chedu chose, because mukoma ava pamwe pandakazotaura navo ivo vaiti n'anga yacho vaitotaura nayo. Dzimwe nguva mukadzi uyu wavainge vachidanana naye vachigara naye vaiti kana asipo, dzimwe nguva hanzi aitombodzoka kuZimbabwe, ivo vaisara vachienderera mberi vachibata pangolini yacho iyoyo. Hanzi ndaitomboipuruzira ndiinayo ndiri mumachira, ende dzimwe nguva ndaitombodeketerera vachiidira fodya. Zvimwe zvacho vanenge vaita zvinhu vachiziva. But ngativabatsirei mucomment section. Hanzi ndikudawo kuti ndibetserwe, dai ndakwanisa kuwanawo munhu anokwanisa kuparadza pangolini iyi, ndakwanisa kusunungurwa. Let us try to assist him in the comment section.